Sando dzako mudhara. Mama, muri busy kuzvitongesa kuti muprofita vangaone nyaya dzangu dziri kundinetsa. Munhu waMwari ndibatsireiwo, murume uyu anondigonera zvese asi munyaya yebonde ndatambudzika kwe two years ndakaomerwa. Mirai ipapo. Baba hanzi muri kumuita sei? Ah, ndibatsirewo munhu waMwari because pandee ndichiita ndaifunga kuti zvese zvandiri kuita zviri right. Ndaifunga zvese zviri right. Munhu waMwari zviri correct sei mwana wacho tingamuite sei ivo vachiita bonde zvisina kufanira zviri normal vachindiita bonde nekusiri kusikarudzi yemuchidzimai. Okay. Mdara zviri kunzi imi mahamusi kunyatsoshandisa road chaiyo kaimi. Hanzi nzira imbiri asi mune yenyu. Ah, ndibatsirewo munhu waMwari. Pandozviita ndaifungidzira kuti zvese zviri right. Asi kuita kwandinoita munhu waMwari naiye tinowirirana munowirirana nemudzimai handiite zvekumanikidza uyo ari apo anogona kuzvipindurira hanzi ndoita kumanikidza here havandimanikidze asi mwana wacho tinomuita sei nzira imbiri Hanzi mudhara vada vada imwe yacho iyo. Team Manyowa. Ari kupiko Manyowa wakaenda ku UK. Now baba ndoda kuti ndikubatsirei. Ndotenda ishe. Endai munoregedza kuona pono dzamuri kuona. Ya chamuri kutaura icho chechokwadi munhu waMwari handikwanise kudokesa zuva ndisina kuona pono. Plus pandinenge ndichiona mapono ava pane pandinozosvika pakushuvira kuti Dai ndaona ari mukadzi wangu achiitwa saizvozvo nevanhu ndakatarisa. Makatotarisa, motoshuvira kuona mukadzi wenyu ari pabonde makatarisa. Ndibatsirei munhu waMwari. That, that's a demon. That's a demon. But nyaya dzenyu idzi handichagona kudzipedzera pano, dzinozoda zvadzo ku one on one. But what I can tell you is hamuzirimi mega mune dambudziko iroro. Vakatowanda vanhu vari panapa vane dambudziko rimwe chete. So nyaya dzepornography teereresai. Pornography zvinongoreva kuti muri kuona vanhu vari kuita zvonyadzisira. Saka kana muchiona vanhu vari kuita zvonyadzisira munopanana pressure. Iwe kana uri mudzimai unopedzisira wakuda kuita zvawaonapo pachivhitivhiti but zvisiri normal. Endai munosiyana nazvo mweya yetsvina. So handigone kuku because pane panoda kuzosvika but handigone kuchizviita panapa. Zvaakuda pasina vanhu. Ii ndanyarawo. Endai munogara pasi.